Ujesu esichengisa emva kokuvuka yiwo abanye abamubonayo esichengisa ndokubva vataona mazwi aya pakavakusvika kuvillage and ndo the only chapter yakareba Jesu vaine vanhu vachizama kuti vangavisise zvichiramba ende Jesu ndokuvakati all you fools ndopakutaurwa mazwi ekuti Kristu vachibuka vanga vaine hasha dzekusvika kuudza kuti you are fool. Amen. But you look at my foolish God. But you know, I do a hash as a Naku that come on all the way from Dubai, from America, all the way. Ukuma Gamchi one, like a far and not really in a punta. When the Chiroba school, you went to school, you far out, my young got a far out. When they were graduated, because of the shoes, I don't go kiss what you were never sooner. Was that my mental graduate is never sorry. I want to do it. I want to do it. I want to do it. What is the report is what you want now? Have a comment. That is what you want to tell us about Christ is what you fools. But you never remember. Do you want us to tell us you are good to Jesus? Can I miss you? But the post of Christ was granted. But you fool. But I want to tell you can I miss you? But in a better situation, Marisa, now you could. Whatever movement is I take. But no. Because one owner who fooled up in the mirror at Garaides. Garaides. Shall a lot? Who was I bring in down? Look where the police was with him. Shall a lot? Why? Because Umasuka, Umyaman one. Umasuka, Umasakus Landela. Umasuka Vel. Who see Timberlake? Do you mean to put around with Galeones? As you are sitting down, and I'll take a few minutes to do Paris. There was no Bible study and no one was praising and worshipping. People were just confused. People were mabutsu, vakanda mapfumo pasi. Peter could look at Hove and Maria, ask Musiva, was a little confusion. Vakumuka with us. But he is over to the last enough. When he comes down to the last little Christian, Vaki Christana Tirasana, when the Rasika and Luna Christana Matarus, then I was over the winner who went one. Vaka anwa tenera. Ene nga Bible noti nisho kwa kwa kunoyeza. Varumi vana nubotu wa jifamba so wasila jeso kumiri. Ata wafida vana. Kuno vaku neseka neho. Vaki neseka na nene ne mepo. Vapaka chukwe mkumbiso. Vipaka chukwe wanji. Umo ya so ufunusa ushanya. Batu wati wala kusipi. Eku seni. Kwa kuna kunoyeza.
vake akavamukira haana munhu wakaratidza kuti damuka akaita zvatiita zvidzi Jesu akadhireya kuenda kudenga baba vachiziva kuti the game is over easy so supposed to be now baba vakamira vachida kusiya vagadzirisa zvinhu vachida kusiya vastabhiraiza because vaiziva kuti mission yosenda mudondo They parried up on the final way in India. They are ratted as if a rosary comes in a razor, but that is now pinned down. Just a dog who can talk about 10 years of full at Zizi. But you look again and again to the one BC, sir. And it doesn't tell you about Peter Magasaga and what you're sorry about the Grand Mam Shane. Did not fire it for that 40 days. It was a period of transformation in transition and transformation in transfiguration. They are going to move away with it. Peter has come to Kamuraya. I got to kind of fashion, but then we chat to Raya. Peter has sumo that's on Jerry, we don't need to open it yet. The woman called out Kamu Kamas Ratita. Could come to Tanga. Could have come to Pasina. Peter has come to Rachura. The men are taking who parted and who made it. Could put rats. Or a bottle of a cabal of a cut of us. Peter has to push it. I can tell anyone to get like this. Nekuti wakamuka wakazviratidza in 40 days. Akabuilda Peter. Nekuti Paulo akamuka achibhengenya akabuda vanhu vati yoyo alive. Vakadispatchwa. Vakadzingwa. Where is the body of Thomas? Yet it is 40 days of appearing. Kuona mwari wazviratidza mumeri jeni. Mudikamu pamai mbonya zvekufu zvekusataurana zvazvo nekuti haonani. Munenge makuita kunge hangaiwa dzinofamba dzichingori tutu kana ndenga yazviratidza ingoti wakamuka ida zviratidzo mumhuri yekwavo munikamu mwari anoudza kuti kana azviratidza anoudza idifferensi that is my team and I'm standing on that today kana angozviratidza chete pose paakazviratidza anoudza idifferensi haazviratidzi zvikasara zvakadaro varume vaibva kujerusarema achienda kuemaus kunonzi azviratidza ndonoenda stori aenda kunerengera izvi kunonzi achipedza kuenda vatigarai nesu vayavo vose vakoniwa kunonzi vakatora mabhegi vakadzokera kwanga vambotiza wakamuka ngaazviratidze baba vakasiya vana vachiti baba haiti vanodzoka vati ndasuwa vana vangu aimboti futse kanokumbira ruregero kana wakamuka azviratidza ndati wakamuka ngaazviratidze vakakubata vakakudhaigonaiza vakashaya solution But you are coming to tiza, he brings the solution. He doesn't look for the solution, but he is the solution. He will not refer you to the solver, but he is the solver. Wakamuka Nazratiza. I could be inscription. I could be recipe. But I am the bread of life. And I am the light of the world. I had to try that she has in the chiesa. Well, what I just saw on our wakamuka vazviratidza mudikano hapana zvekunzi havarongwa vanorongwa kana wakamuka vazviratidza micheka ivi yemidzimu nematembe evanhu nematembe emhuka anoshanda kana asati azviratidza wakamuka ngaazviratidze nekuti ndoyandinendotine mumwoyo mako yavati wakamuka ongaazviratidze kana azviratidza bonza pana kudzikama panodzikamiwa Mwanasikana wori kuona iye uchinza kusama achikupa bipi dzise rega wakamuka azviratidze mumhuri yekwako. Haleluya. Haleluya. Ndiri kutsvaga vari kuti dai wakamuka wazviratidza chandafarira timu iyi. Ndeche kuti haana kuzviratidza pamusangano waina matimu akati vanhu vachitsai. Wakazviratidza madhoo akavharwa. Wakazviratidza vakapfeka mabhegi vakudzokera kuemaus vaibva kujerusarema vashandira mwari vasati kumushandira nekuti vanhu vataurisa ane vanhu vati vakataurwa nekushanda kwachina hachatoni akunyatsa kuti mwari ndiye ataura haleluya haleluya wakamuka ngaazviratidze that is the team iye anozviratidza kuconfusion izvamudikani haana kuzviratidza paifariwa ndinotoda situation yako iwewe isimo pakati kwaso isoisi standard kuright no osangana
was outside the town. No one was talking to one another. No one was listening to one another. Even the leaders were retiring, going back to Noreza. Wakamuka Gazuratit. Wakamuka Gazuratit. There is a grace of appeal. Let him appear in your family. Each chapter of Gazuratit. Akazurati Zalima Roselinova. Irima Rodisavanu, who Jerusalem has raised up a mouth. Paka Zurati, the Vakatalat, Lakata Zosikarines. Lakati Garanes. Unika Puneman! Varakot is a tennis, Nepatasika, because the Ruman was about 10 kilometers. Don't distance! Nepomabu Jerusalem, Vakafama! 10 kilometers! Christ, why not? But I want to know the chapter I can't decide. It's a very good thing. I just wrote it. I'm going to go 10 kilometers. I'm going to go to the wine. I'm going to go to the wine. I'm going to go to the wine. But I can't imagine. And just imagine. I'm going to go to the wine. I'm going to go to the wine. I'm going to go to the wine. Ukona Kristo azuratiza ikazi uchacha muenziwe yabota mumudzimba. Hallelujah. Awo nokudza kana mazuratiza family yenyu zviya zvamunomboti tinoita zvatinoda tikada kana iya zviratidza ndiyanenge atori muridzi. Amen. Inga nuratidzwa Bible nokudza kuti Jesu achiende kuchonona munhu akadai mugomudza kuti imba yangu yekudyira nevaenzi iripi. Zvakura kuti hasiye mudzi wemba patikidza kutunga nedzimba dzavo. Asati azviratidza kumakwe kana azviratidza. Anybody want to book us for a good morning?
hapana chinoitwa muchechi vakasanyora ndirikunzwika here mudikamu ndatwa kamuka ngazvi iye wepapa wakagarapo ide vaida kunyatsotaura honestly waigona kuti varume murume akazviratidza onaiwo ini iwe unochechisobva tsvinyaso akamira sochiti varikuita nezveikwe vava but ndovakutoti aiwakandasikaa ndomu yako ari kukubata iwe nekuti akazozviratidza amen amen akamuka ngazve kuva kwenu when he appears he makes a difference this is the prayer of 40 days maybe you are now 87 days but this month ndiyoga yaka extend yakanzi ikupinda another 10 days because after that it's a spiritual thing ida munhu anondifollowa so ida munhu anondinzwisisa munhu anounderstanda munhu wamwari kuti zvii zviri kumboitika ari kunzwa kuti munhu wamwari ane vision ane nyaya yaanonja ine chekuita neupenyu hwangu just whisper this words in your heart whether urikubasa whether uripacheya whether uri muroad whether urikufamba whatever confusion yauinayo ngaangozviratidza kufamily yako your family can be extended kana azviratidza mudikamu zvekutorwa midzimu tigodii zvinokandwa pasi kanzi hapane ragona kunamata ngatingosiya munamato chete ukosva kuti ndiye yaku ngatingosiya munamato uyu akamuka aningazviratidza you will be shocked you'll be surprised amen ndati wakamuka ngazve handizivi kuti unodaimwe ievidence yakaita sei isu takabata mamaki tiri maevidence wakamuka nekuti vanhu vakauya vakabva kuti ndianzi pricha motaura zita vanoti munoreva kuti vanoda kutozoona kuti zita ramataura nderemuna watoziva here vanoti ndiye vanokudza kuti mwari wakanaka because wakamuka akazvira wakamuka ngazviratidze hapana kwanozviratidza zvikaramba zvakadaro handisi kutaura nezvajesu akamutsa razaro ndikuti wakazomuka iye muguva the reason christ unenzwisisi kristu anogona kutaurwa ministiri yake kristu anogona kutaurwa kuzvarwa kwake kristu anogona kutaurwa chivabva wamuchinjikwa but ndikutaura the resurrection part wakamuka nenzira akazviratidza nayo hazviratidzi nenzira ndichinenzwisisa ndoda kupedzisa hazviratidzi nenzira yokutarisira ndibati mwedzi uno hazviratidzi nenzira yawajaira yokutarisira ana akavharwa matoo patakakaribamira pakati pavo amana apana munishesheoishoi vakatanga kuti chichiri kuitika munomo chiko chaitika nemagoritoto akutakutumirwa nemagoritoto inda majudha nemwoyo wakaipa iye ndokuti ndini ndokutanga kuvadzidzisa vachiredza vatambura nekasakatawa pachibhereka vakona pagara mutokomana kuchichi mamangwana kuchiko chiri mangwanana izvizvo zvauya kwaza ndinamutashira kana hove nemagoritoto akuuya vanotanga kutokoma tiche totorasirwa mumuyeri ndokatinzi naipinda mabatira kanzi atanga chatabata ichi akakutaura nekutya kwanzi pavakunosvika vari kuona pane hove yagochiwa iyo havana kana hove yavabata ndobva kwanzi idyai hazviratidzi nemutoo wakasiwa wakafanana I'm feeling something which you have to feel mudikamu the way yaunofungidzira haisiri iyo expect something just do it kuti wakamuka ngaazviratidze because kune vanhu vafunga kuzati pachaswa rokuma musoro mupfunzi achadai levo rawajaira kana kuzviratidza rakatosiyana andati rakatosiyana you will be shocked you will be surprised very simple very simple zvasinganzwisisi futi unomasatresa ndakakuzati unomasatresa kuti wanakarini because wajaira kwati ndakutenda mwari unoziva rati mufundisi mpaakati vanhu yamberimhati namatira ikupani pavazvaita manje adaro yegetinogona kubata mdeni togona kurwa 4 days ikapera usina kana testimony kutest 5 muna august kukoshamisika iyo nyaya changu ikupani chandirikuona chiti wakamuka ngazviratidze wakamuka ngazviratidze in your family the issues of my family because the bible say vanhu vari kutambura vasvika palevhe yekutambura zvisikafani kuti zvidaro because the way tiri kuti why are you crying mary mary ari paguva rakristu
Mary aripa gwari resurrection. Mary akatarisa unzi victory. Mary akamira pakukunda kunotyisa kuti nanhaswa kaita record. Mary akamira panyuzi dzinangodzuka munyika. But Mary is crying. Denga roti, why are you crying? Ndine vanhu vanotsanya kubira makomo magota vanhu vachungamirira wapaizi, but they are crying. Why are you crying, a present worshiper, an intercessor, a mother, a literal service every Sunday, but you are crying? Mary, why are you crying? The mother. Vakagamuchira kingdom pamavo so ikagara pamavo so ikavaita ibhotizana vachiita sei vakaikudza vakaita sei vakafamba nei vakadini nekubva vakahapati vasina kuona the whole life but is crying. Why are you crying? Vakanamata vari kuchema kwavainavo tinoona serious kwazvo zvamwari because vanhu vadzidzi the 12 the inner cycle the chosen one the ones who were so close. Nobody promised that even on this rock, I will build my church. But yes, I don't want things that are getting older. Wakamuka, Gazratiz. Wakamuka, Gazratiz. I want you to do it wholeheartedly. Do you know people can have a soul? Do you know that it can be But that only follow power negative simple foot. Power of San Wona. Zigo no pera 40. Who's not going to wonder? I don't want them to teach a magic. Oh, what money? Saka Setka say, Setka is the Osna to assist. Matter with the Ipa with the Osna. Put to fund this Akati, Setka, others wrapped it up to work to understand it. And you know it. Maria Ketai. Nyakutumbura denga vakagara naro kingdom vakanga vainayo so vachibereka kingdom kumusana vachiyamisa umapo vachidya neumapo vachidyaya porridge munofane nzara kukingdom yamwari but havana kuzonzwisisa vakaramba kuti ndini pandinozoda bhaibheri roti izvo pavakaudzwa vakaramba ivo vakachivenga vavenga vozva vakaramba kuti hazvitita taudzwa pacho kurudza hamuka kurikudzi a ndopanzina mwari. Then when I got to Pangua, do you know that Jean Pierre is up? I put Ramba, I was my Judah, I was my Eden. I put Ramba, I was Zim. That was at the Nazi, we call it the greatest topic that you can do in Kumasuma Anu. The topic in Kumasuma Anu. Church, church, which I need to church, and tell my Eden, church. The Nazi, Zino Sora, Red Company, Nimu Church. Zino Toramba, Tapunamara, and Taisoso. That Zizi, Vambo Woods, what in the Chamuka? Iye amuka vakuti taudzwa vataona iye wacho kunzi vana mai vauya vakatiudza bhati ha hatina kutenda vakuti amuka ndozvekutaurwa kunzi izi hadai but hatina ku do you know kuti vanonamata nanhasi havatendi mamamirako do you know kwete vanonamata iwe chai uri papa unewo munana usingatendi iyewo vakaramba vadzidzi ipapo ndoparikundibata kunyanyisa vadzidzi ndo vari kuramba. Even Maria, I did it to Vaku. But I would have to say, even for me, the Madalena. That was a shake and empty. Then there was another thing. Then there was another existence. Be in your spirit. I want to prepare you. What is happening to one woman who is one of you? Where is your father's child? Come on, one, I don't know to who. But to prove. It's not very far. I would say the issue. The issue, or to be taken, yes, it's a pain. That pain, I don't care to reply, but it's a pain. It's not a simple pain, it's a very, very painful pain. Amen. Painful what? Pain. Pain. Thank you.
It's a painful pain. I want everybody to close your eyes. When you close your eyes, say these words spiritually in your spirit. Seriously. It's happening. Even if you are going to go to the manifestation, but if you are going to speak on one, but whoever is following this message, whoever he is, wherever, because I know I'm not preaching to these people only, and I know that I'm preaching to all over the world, I'm preaching to different people. That's why I'm showing up on YouTube, because I'm not showing up on the video, others are not. And I'm coming from the UK, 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 that is so prophetic, my man. In the video, I'm going to go to the UK, I'm going to go to the UK. It's because of the roof. Because I have a deal, I have a situation that comes about. Because I have a deal, I have a deal, I have a deal. Did you tell me what's up? I'm preaching to many people. Close your eyes. When you are closing your eyes, do it spiritually. I didn't mention the name. I only say the problem, a painful pain. You'll no more see it, and you'll never feel it. Because a pain inside is not a pain. That pain which is inside the body, it shows inside the body there's something which is there. You are only feeling the pain, and you can feel it is there. That's why we try to move the needle in the wound. Is difficult. Could be rapid, you have to diagnose. But the wound is very so easy. But right now, Zika Saitika, all the way. As long as Panamon are in Panama, they would have seen one another preacher last week. You can go to the families. As we did to Paul, even if Papa will be surprised, you know that was what you want to. It will happen in a way which you not explain it, understand it. I will not want to move to make a change, but I will not report it. Now you will select for such a sense. Uno Samaran Shamisa, Observer and Tobus, which I take up. And the other thing to church, I got to the Super Nani. I took that the man's room got him. Sunday took that the other to run. I like this God. I like this God. I like this God. Be in your spirit. We are going to mention it 7 times. Then watch it again. Again. Watch it so called. That will tell the Mumumako what happened to me. I will repeat in the belly so that he, as soon as he showed up, as soon as he said, this is his. I forgot to pop out. Minagiti, Tamu Ukuti, Ukuzu, and his men, who is the name of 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 the name slowly, the name of the name of the name of the name of the. But in the color of the money, you can't taste the color of the one. But in the color, I get it. Who knows? Why is it from pain? So to me, what about us? Check out a safety. Name it again. Throw it out of the cheat. We are pulling my blue ring on this one. Couches watching the moon to reach the moon, but it's shown to reach the shoulder. Couches watching the very to reach the very. Namas Alula. If in English, the reason Christ should appear. She showed us with Akamuka, that's what it is. It's in the very of the day, that's changed. Maazi chenisi, akamuka ngazi,
ngazvi iye pachake ngazviratidze. Right. Tinotaura seizvi. Akamuka ngazviratidze. Akamuka ngazviratidze. In a prayerful way. Uchinzwa kuchitaura. Uchinzwa kuchitorevesa. I want God to do it in a different way. You will never believe it. Negative. Let's go to it. But not again to calculate. No matter what again. And you know now. This is what I'm talking about. Right. Let's go. Motota we suppose a man with an individual shoulder. Right, let's go. Again. Akamuka ngazviratidze.